Reminder to take corrective action against Comrade Chris Mutsvangwa. Azvipere mushe panapa toona the last letter and final letter aiwa yaMutsvangwa yari kunyorwa panapa hatikuna zviri kunzi aiwa panapa malows vafana kutora action pana Christopher Mutsvangwa pamusoro pemashoko akataura kuti vasubscribe like on the bell icon. Tipinda muna mubudani kwaMuchinzi. It is now a couple of days since Comrade Mutsvangwa issued damning and defamatory statements against our Vice President and the Second Secretary of the party, Comrade Chiwenga. Your silence regarding such gross misconduct points to impunity. We have a precedent where swift action was taken, but in this case, there is lethargy. Whilst the province recommended Comrade Geza's expulsion from ZANU-PF, it was important as a law of natural justice to also call Comrade Mutsvangwa to order. I strongly feel that corrective action against Comrade Mutsvangwa should be initiated and recommended by the Mashonaland and West Province leadership. Failure to uphold the same procedure creates a narrative that between our leaders, one is a darling to much West leaders and the other is not. It is also in the public domain that everyone criticized what Mutsvangwa uttered about retired Army General Comrade Chiwenga, which was totally uncalled for, unjust and defamatory. Domashoko anobuda nyuko panapa aiwa nevakomana vanagomwe vatiri kuona kuti maallies ageneral vachiti aiwa zvamuri kuita izvi kunyarara nhau iyi aiwa tinoona kuti munenge zvinenge zvoratidza kuti Mutsvangwa anenge ari kusaidi kwenyu panguva iyi. Ndinoda kuti Geza akabuda akataurawo zvaakataura akafewa from the ruling party. Now panapa tiri kuona kuti mukomana uyu Mutsvangwa atozoendera wese atozopfuura pane zvakaitwa naGeza. Ndinoda kuti aiwa panguva inoyi anosiyiwa nyaya yake yatova 2 days asati yambotaurwa apasati pamboburitswa ana any official statement. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu kutidze mafungiro enyu. So subscribe or like, which on the bell icon.